ndakakwira dare murume wangu nenyaya yekundishungurudza nenguva yakareba achishungurudza ndakanyarara nchiti ndo zvinoita musha saka taona kuti zvakutondisvitsa parufu rwangu ndisa ndakati ndiuye ndikwire dare chakatanga kuitika ndichitorana nemurume wangu takatanga kufambidzana ndiri kumba ndikatakura pamiri 3 months ndobva auya kumba bvaudza amai akati mwana uyu ndini kufambidzana ane pamiri pangu pe3 months amai akati alright akati chitumai mbuya vamuperekedza auye kumba ndakasvika kuna amai guru enumber 2 vekutanga vangu vakaenda kunga ndakasvika kumba ndakatambiwa mune zvakanaka ndasununguka mwana ndopakauya mutauro murume wangu bvati mwana wasunuka hazi wangu ndati ainuka mwana handikwanise kuzviramba semunhu asina murume handina chandikupikisa akati mwana hazi wangu saka chatakuita ndechoti mwana wakasiya mukaka ndabve pamba pangu ndikati alright ndikuzvigamuchira ndofunga ndakaudza amai ndasisa mwana mukaka ndakati amai ndichengetere mwana wangu ina handingarasei mwana wangu nekuda kwekuti ndikuda musha ndichengetere mwana wangu murume wangu ati mwana wako ngaabve pano handisikunda pano ndofunga ndasisa mwana mukaka mwana wangu akabva enda kuna amai vakumuchengeta ndakati nigandidzokere ndikuda musha wangu tagara ndatakura nhumbu yake murume wangu yakabva December ino 4 months ndakatanga kusotewa ndiri mumunda tichidzika fodya ndakati bamwana ndikusotewa hanzi aiwa tiite basa vanaikisheni avatora masikati esindasira ndishotewa tikasira tiri mumunda tichidzika fodya yamanhero ndakati bamwana honai ndakubhrida ndabva kusenchiudza ndikusotewa vamau ndopakati timhanye kumhiri toshandiwa takayamuka tikaenda kumhiri tikasvika kune vanoshandira vakati manonoka kare zvinotoda kuchipatara ndofunga murume wangu akaenda achisiya kuna amai achitsanangudza ndozvikuita mazina avo bhandara rako amai murume wangu bva aenda kurara kumba kwedu kumhiri akazeya kuseni bhandi torabva taienda kuchipatara kuchitse tasvika kuchitse vakati isa hadina zvanokwanisa kuita bhandi tora pregnant ese vakati nhumbu yabva kare asi ropa vachine ropa rakawanda mudumbu vakandipa mapirizi ende kuhospital tasvika kumba ndofunga takagara 2 days murume wangu akanditarisa ndakarara ndichirwara pasina kana chenji achimuka achienda kumunda nevamai guru vakuru ndakati ini ndingafe ndiri pano bangwana ndafunga ndiende kwatete kumangara sezvo ini ndichafira pano zvandakunza zvechandichaita mukunditarisa ndichirwara ndofunga hanzvadzi yangu ndopa yakasvika anonzi gudu vandona vati sisi miri yase ndakati hapana chachinja ini ndakufunga enda kuna tete kumangari pamwe angaitoka kisheni ndikaenda kuiniri ndinofira pano ndofunga hanzvadzi yangu ndopakandipa $3 varume wangu nokunyariwa ndopakatora $3 bva ndichienda kwatete wacho kumangari ndofunga ndasvika kuna tete kumangari tete wakasvika wakapopota wakati wauya nani ndatsanangudza kuhara kwandiviri wakati wauya nani ndakati ndauya ndega wakati shwa murume wako anga kuregerere uchiwega nekudzimba wakakuita ipapo mataura tapanzwa akakuregerera endai pamwe ndadaro ndakabva ndaenda kukiriniki kukaranda natete amai akabva vafonewa vatisangane pamudzengere ndaenda kukiriniki murume wangu akapa amai mari $40 akati endai mubata mubhedha ndikutera tasvika kukiriniki kuye ndofunga ndagara 6 days ndiri pamubhedha takunzi tikuburisa mangwana ndopakafonewa murume wangu akati uene mari kudiwa mari utiburitsire murume wangu akapindura akati ingandisikwanise kuyekoko handina mhuri naye handina mwana handingatengese chikafu chiri kuno 30 masaga takatenga ichibawa no 25 padarika ipapo ndaipangu ndofunga takasiya chikere tukarana padaro takabva tachaya zvidhina ndofunga maiguru aida kudzoka venumber 2 vangu vanetsana navo vaenda tachaya zvidhina ndaigara spare maiguru ndakati nibamwana ina ndina musha pano mugara mchimutukana ndakatombotuta zvinhu zvangu ndaisa kudanga kwombudzi vanditauna musha pano maiguru ako akauya kuona ana usiku watambira musha auna musha pano ndofunga ndakati bamwana tichaya zvidhina amaiguru ada kudzoka ina nhaimba pano tichaya zvidhina muvakire yangu tikashaya 30,000 zvidhina ndofunga murume wangu akakwanisa akachira foundation bva akabhaundira kehombe tukosi apedza dao ndakati koimba achindivakira imba murume wangu akati handina imba ndikuvakira dano tinovakiwa nani ndobva ndanyarara tadaro pesa kwakuri kunetsana chete ndofunga tasvika muzhizha ufoja apakati nekuda chohwa murume wangu akandibvarira mumba kuma7 ndakatombeya kuporisa andibvarira mumba kuma7 vazobvura mumba kuma2 aitida kuurayira momo ravaja ndiro rese akatanga nditukana chitutsi vachibatanidzira nekuvabereki kwangu zvese ndofunga ndakashedzera pana asina kundidzawo munharaunda vese nomanext door ndakati ndakufa kunohemuribata vaitida kuuraya ndokucheka nobanga vakaita pungu vandibvarira
Nofunga amegro vakati vavhure dho mangu vati handisimbo dho ndakuba iwo ndo anichabaya vashandi taigara mushandi pane mushandi nomukadzi wake vakati vavhure dho ndakati basi ngamunivhurira nzi anongobata dheri chete vachaona zvandichamuita naye nofunga ndakaita punga kusvika ushoshomaidzi ndishedzera bagirashi ana baba ndavanondiregera kuno ndobva ndakazobuda mumba kwachena nofunga ndakabuda bva ndaenda kumunda bva nditenda kumunda ndakati ndenda nzara tasarashana munda ndakatora nenzara taenda kumunda ameguru ndopawandi Urati muchidimbu amai zvamakashungurudzwa zvacho zvese muchidimbu apa akazosvika kuiga zvinhu zviteko zvangu zvese zvemukati ndakazoenda nambuya nezvatinoshandisa pabonde zvese ndakaenda nambuya ambuya vakati tasvika ndakati barudo zvinhu zvangu ndashaya zvinhu zvangu mbovharambarizi ndakati maiguru ndashaya zvinhu zvangu yamuona ndakatora mukadzi wamushandi ndashaya zvinhu zvangu yamuona ada kundiita semurumo nofunga mushandi ndopavati ndakaenda kozambuya ana mai vave kuona zvinhu zvinochisa murume aigara ita kuti ndokuuraya murume akatombo pakati apa vakati tije mushonga semhuri izvozvo ndine problem ndabva December January uenda ndakangojamba January chete kugeza apa ndinogeza mwedzi wega asi mudumbu mangu izvozvo munobvundura kunge mune mwari dumbu rangu rakafuta nofunga tapedza kudaro mbuya wako yakaona zvinhu wakaona zvinhu mbuya wakaona murume umwe akabva kinodro zvinhu zvanotadza zvapfekedzwa paspost yake yefoja pachiyeseni vazvipfekedza ambuya akati aenda zviona inani kuyotora zvakawanda taenda kupolisi nyangwa inotongozva kana kupolisi vakati murume wako ari kuteera nofunga tasvika kumba murume wangu ndopakanditi manyara kekokwe kudari nyakwa inotonga musha makunyara sei aunozonda nechikwanguma changu muhomwe chinomushonga manyara inanditambiwe nandipindiwe naye mudare ende iwe mari yefoja isi ndakasvika yatengesawo mari yeprime natete ndiri kupolisi tete wasara achitengesa foja namaiguru prime mabhero 5 akabudisa 600 asi murume wangu ari kuti akabuda grosari ari kuyachisa mamaiguru ndada ndibvunze mamurabvunza mari yeprime mbamwana mari achiri kuti ashanda tese hanze ndopiwa mari yandakabhadhira kupolisi 150 ndokune mari yakoyo ndokoshona mari yako mugoyo kwako ndakati yakwana meita chinzwa naye ndinambochiita chinzwa ami asitanhoroni ungoti apa ndotendera napo apa nditendera napo apa takatakaandika sechirume ya ndinotenda zvekutaura nomudzimai wangu imwe ichokwadi zvimwe vari kuwedzera shuwa zvese zviri kuitika mashungurudziro ari kuitika handisi kushungurudza mudzimai wangu asi mudzimai wangu ndiri kumuda sekumutora kwandakaita sekumupirwa kwandakaita semhosva yandakapirwa nanate zvangu handisi kupokana nazvo nhau yatiri kunesana nhau hombe iri kusakisa zvese izvi inhau yemwana yaari kutaura ndonyaya iri kukonzeresa zvese izvi saka chakatanga kuitika ndechekuti ini nomudzimai tafambidzana nomudzimai wangu shuwa takatanga kudanana musi wa 20 mkomana vanosimba wauda kusiya nyaya muchiyere kustandika wati zvimwe zvatawana mudzimai andika ndokuirana nazvo andika kuna zvimwe zvandisikuirana nazvo andika vezvimwe zvandisikuirana nazvo ndeichi neichi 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 ovhowamira andakandotanga kutsanangura upunesi mangu achipinda namo nditaura nemafambiri azvikuita imboita sekutaurwa kwawaita uri kupikisa zvipi pane zvavataura chandiri kupikisa ndechekuti pandakaenda kumba kwatezva ndichitanga kupirwa mhosva yekudanana kwandakaita nomudzimai wangu achizobata pamuviri handisi ndini ndakaenda pamberi paamai vake amai vake vakatuma iye kuti hanzi svikai kunze chiwanda ndasvikachienda pano zvadaro panyaya yemwana mudzimai wangu asununguka mwana mudzimai wangu asununguka mwana mudzimai wangu sokuzvitakura kundakaita auya mudzimai wangu pamba anga ari kusaiti auya nomwana madzimai shuwa mwana tamuona mwana ndowedu tiri kubatirana here pamazuva edu pamwedzi yedu iyi tapesana ndichiri kuverenga kuya iwe wagumakira sei kuverenga pamazuva mwana todii
mudzimai wangu akati aiwa vamwa ndiri kukumbirawo ndakapoera kuita sei kuverenga. Saka handisi kuziva ndakukumbirawo kwamuri kuti tokaita sei. Ndakati no mudzimai wangu semusha watavaka hatingapesane nekuti tapesana pamazuva emwana mwana asi wangu tigarei semusha watavaka. Tobva tagara nomudzimai wangu tichiwirirana baba mwana asi wenyu. Ngati zvakanaka. Wanga vaijekesa. Iyo wanga vaijekesa. Awira nayo andika. Kwati asidambudziko wanga vaijekesa. Andipa nemi. Zvadaro madzimai andisungisa tauya kumapurisa. Ndavharira tomoti ndamhanya pamberi. Ndavharira mumba madzimai vakaenda kumusha kwavo. Manga mati zvavanga vachikisa nyaya ichi yemwana kuti iwewe panguva kupindira kuchibvunzwa uchinzi kupindira pamuri kupesana ndobvati pandau yechi yemwana imi manga mukamboijekesa kare manga makumitsana kuti manga mukapedzerana kuti mwana asiwana kadzi vakadura zvishwa kuti semunhu asina murume chiwadaita tabuda kumama kunetsana chii manga machikisa nyaya nyaya tikadhe kuti ndakati ama mwana takuda kuti vabereki vachizviziva kuti mwana haaziwani mwana hasiwani. Saka mudzimai airamba kuti vabereki vake nevangu vachiziva kuti mwana wandiri kuchengeta nhasi uno inova iri mhosva yandakapirwa kunzi takura mudzimai wako nenhuku yake. Takuda kuti pachibuda pachena adaira akati homu kuti mwana akaziviswa kuti tikwirei mwana tite wedu handiti uyo ari kuti tijengesere kuti tiri tese here mwana akatora akaendesa kuvabereki vake hongu tichiri tese uri papi ndozvoda ushunguruza uzvo aiwa kirepo yatati ati kuti upindure zvawabvunziwa. Alright. Hongu tichiri tese mwana kwakabata nhumbu yakabata shuwa yakabva sekuri wakwaita zvese zvichiteka. Nhasi uno andisungisa tauya kumapurisa panhau yemwana iye inoramba ichidzoka ichinzi mwana ndowako. Kumapurisa andisungisa shuwa nhau yakataurwa semapurisa yataurwa semapurisa nhau kudzoka ichinzi mwana ndowako kunani mudzimai ari kuti mwana ndowako ndizvo here ndozvatirunesa ndiyo nyaya yekunesa. Iye murume akatoita secret asida kuti vanhu vazvizive nokuti mukadzi wangu ndokuda asida kuti mwana anoita kushera akabvunza ingoti ndowangu asi azonoti ngabvi pano ndaende kuna amai ane gore ndamusisa mukaka mai vacho varipo ati asida kuti zvizivikane ndichangoti mwana ndowangu. wachikonyi vamusorechangamiri vamuna vanenge vari kuda kutenderedza dare ukushungurudza mukadzi zvese zvimwe zvo zvanga achitomiswa nedare kuti usazonyanya ukumushungurudzira kuti mwana haasi wako here kana kuti uri kumuti hauchamuda ndo pane nyaya chete. Aiwa kwete mudzimai wangu ndiri kumuda saka uri kumushungurudza handisi kumushungurudza asi toda kuti tigadzirisane nokuti uchimushungurudza here chokwadi achitaurwa nekumushungurudza unoenda padare sabhuku aripo ana asekuru vako varipo ana atete varipo ndiudzirewo atezvara vangu mwana wati kuchengeta hasi wangu fusto panouya kushungurudza munhu panouya here kushungurudza munhu akwete. saka pamusoro ndakataurira Sadomu anova munyai wangu naatete nauyi ndo vataurira urati ndandokuzira ndichiti nai shamwari mira ungu mwana izvo zvaari kupi ari kuvabereki vake akaenda sei nzira dzamakashandisa kuti agamushika kuenda kwakaita mwana takaregesa mwana mudzimai azvitakura nokuti akakwera taregesa mwana taura taregesa mwana bvaenda kuvabereki vake mwana ndopanga ndatenga chikafu ndandoda mudzimai oyi mari nderotengera mwachi mwana chikafu agare kwambuya akambokangamwa kureva kuti nyaya iyi haina kubuda yekuti mwana ndewani. aiwa yanga isati yabuda ava vakangogamushira mwana nechikonzero chekuti vese arikuoni pasi takuona chapiwa kana kutaura mwana akangoendeswa uku pasina nyaya yekuti haasi wenyu pasina hazisati zvabuda right. Saka dambudziko kwamuri riri kusaka kuti muzoshungurudza mudzimai wenyu imi muchitomboburitsa mazwi ekuti futi nyaya iyi hamusoda kuti izikanwe nevanhu nderei. handisi ndini ndakati handisida kuti ndizikanwe vanhu mudzimai wangu akati ngatiite secret yedu baba mwana mumba muno shuwa mhosva ndiri kuibvuma vandati zvakanaka mudzimai ndokandakati amawa tichiita yekuti tichizikana nokuti mwana akura tichizivisa vabereki vangu nevako kuti panhu pachena. Ndofunga mudzimai wangu akati aiwa tichazozviita tauya kumapurisa vandifungisa mudzimai wangu
akabvunza pamberi pomapurisa kunzi maifundisana nyaya yemwana iyoyo aiwa inyaya kushungurudza aiwa inzwai wakasungirwa nyaya iyi yokumuvharira mumba right ikoko uyu ndokwaari kuti uri kundishungurudza iwe wati handisi kushungurudza taitotaura nyaya yemwana pawakavharira mumba yaiva nyaya iyi pandakavharira mumba yaiva nyaya yomusenzi angauya kutyora foja muviri amene nyaya dzangavaitirana nemadzimai right kureva kuti muchidimbu nyaya yekushungurudza kwauri kuita mudzimai wako hainei nechekuita nemwana mudzimai ari kuti uri kundishungurudza uri kuti tinosvika kupiko jekesa kuti uri kundida here hongu mudzimai ndiri kumuda ko mashungurudziro auri kumuita nezvipfeko izvi zvikufocha uku izvi alright ezvine zvanodambudziko rekudini rekubhurita aya kuita mudzimai wangu akazviaura right taura handini ndasungiswa nomudzimai ari kuti iye uri kundishungurudza zvishungurudzo tazvionaka iwewo hausi ndiwe here uri kutenda kuti haisi nyaya yemwana iyi inyaya yemushandi yekumuvharira mumba ukaswedza ukamuvharira unoziva kuti kubva kusenika kusvika kana na12 chaivo kubva na6 kusvika na12 ukavharira munhu iko kushungurudza munhu zvakanyanyisa kana kutongomuvharira zve1 hour chaiyo ukamukira mumba ikoko kushungurudza uyu ndopaari kubvunza kuti wazviona here kuti une chishungurudzo chasaka nhasi mukadzi ataure kuti ende ndo zvakazosaka aende kupolisi iwewe uri kuti kudii pakushungurudza kwauri kuita mudzimai wako ari kuti ndijekesere uri kuti kudii mudzimai wangu ndinokuda kukuvharira mumba kwandakakuita kwanga kuri kukuda aida kurongedza bhegi achienda kumusha kwavo akatorongedza ndobva ndabata bhegi reno anakuvharira mumba ndakati madzimai hamuna kwamuri kuenda munoenda kuti ndaona ndiye ndakasudza roko ndiwo ukamere muriani wani wemurume mbotaurai tinzwi aimbomirai mimi taurai tinzwi akatengereswa mwana 2 years anayo saka kushungudzwa kwakutaura kuti ndiri kushungurudziwa inyaya yekuti ari kuti ini ndoda kubhadwa semunhu ndakachekeswa mwana ku 2 years nhasi unoari kuti akaita mimba ari kubvisa mimba mukadzi vakasimudza ruoko taurai ini ndiri baba womukomana uyu muroora wangu asi wokubananidza muroora wangu ane kakawanda achiti akanesana nomurume aoneke kupolisi kwaakauya ini kwandinogara pakabharatsire ndorhodzi haangauye kutaura kuti baba ndanesana nechi ndakabva ikoko zhizhazineva muroora uyu aishungurudza akatadzanei kunditi baba panonyaya kushanda paumba vanoshanda imba yaari kugara indabvunza murume ataura ari kumashure vaitaura pakapisa pamiri amene muchinda iwo kuziva sekuti vari kubvisa pamiri aiwa muri kuona vanhu vese vati vataura kuti zvataura hazvina basa akabvunza muchinda ukaenda panyaya pakataura nyaya yeprime ndoita mariimene mukomana urianima ndiramuzadzi yavo Pana baba vanenge Roti idzimuridza inate zvakadato nyaya yake achiuya nayo
Atina kuramba kuitambira baba kupolisa ambu yangu. Akati ndaya nchitora muri yangu. Tada kuti tinzwe nyaya yake kufamba kwaita. Toma kuti enda kusage zvinhu zvokukwasha zvakanyanya. Achakatishungurudza chekuti akavharira mwana mumba. Atina kumbomutora kumupa mhosva nguva iyoyo. Takamupa nguva futi yokumupa mudzimai wake. Nyaya yekuchungurudzika kwakutaura kwemwana uyu. Ndofunga takataura pachena paro. Ndozvamataura zviri kubva kwamuri humu. Isima chezvara panditi. Tochatombotaura newe rungwacho. Toda kuti ubve pano utaure chokwadi asina kutaura newe usina baba. Dai una baba wako na hama yako pano. Zvoti kutaura newe uri wani. Uye tasina kodzero kutaura nyaya yako. Ndikambotaura nomukoma wake mumwe. Ndikamutsanangurira nyaya iyo. Nhasi tamupa regerero aenda. Akanosvika zvekare kunodzokerera nyaya. Asina chatikataura naye. Kusvika mwana uya kunokudaro. Ndachida kuti dai mwana akanyarirwa musiyo takamuudza zvakanyanya takataura tese. Akasvika kukumbira kuti baba ndiregerere ndasingazive kuti zvakadai. Akaenda. Ndipo akanoita wese kutoshungurudza. Ya isingapedze zvedunguva zvishungurudzwa semabatiro andaita mukadzi wako ichokwadi here kuti ukakanya naye zvidhina ukavaka bhaundi iya ana agara ngari dzimba ngani kumukadzi waunoda chinotanga kuvaka kicheni nebhaundi rokuti mukadzi wako urare naye chii chinotanga bhaundi rekuisira foja nepekugara pemukadzi wako dzimba. Iwewe sei wakakoshesa bhaundi uyu atingatitore kuti hausi zvako kumushungurudza sei wakakoshesa foja uchidarika mukadzi wako? Ndakatira kuti dzimba tinadzo dzakawanda pamba. Chinangwa chaakapindira mudhaka wachinzi ukupokana nazvo akapindira mudhaka kuti handina imba mai guru vari kudzoka tikanye zvidhina ndiwanewo pamba iwe ndokuti wakanya zvidhina ndokubva wavaka bhaundi. Chero ungakumbire zvako asi uyu avamba nyaya yekukanya zvidhina aine donzvo rekuti kana ndichidiwa ndichabatsirwa tovaka imba. Iwewo ndokubvaona zvakakosha kuvaka bhaundi uye asina pekugara semafungiro ako achisiri chishungurudzo ko panguva inei right ndizvozvo todzokera paipepo wadudza wega wakatiwo ishuwa kuti uyu mudzimai wangu uyu takanetsana nyaya yekukuyu ndokubva ndasvika pandakamuvharira semafungiro ako. Munhu kana manetsana achida kutakura mabhegi achienda ungave neruzivo rwokuti anovharirwa mazuva mangani kuti akangano kuti akabuda panze haazoendi. Semafungiro ako munhu angaite mazuva mangani akavharirwa dhoo kana kuti mwedzi mingani zvinokonzeresa kuti akangobuda cheteka anobva azodzoka achitadza kuenda nechikonzero chekuti anenge akangano. Anofanira kuita mahours mangani kuti akangano. Ndati anofanirwa kuita mahours mangani kuti semafungiro semuenzaniso akaita 2 hours anofunga ndakazomukinurira anenge asisaenda nekuti anenge akangano anoita mahours mangani. Une chokwadi iwewe kuti izvozvi takakuvharira munomu takazokuvhurira unotadza kuziva kukwaba unotadza kuziva zvawango uchironga kana wabuda muno. Ndiri kuti iwewe ujekerwe kuti uri kushungurudza mukadzi we. Pamwe pacho mariyo nyingi yeprime yakati kuda mari yeprime wakati niwana kupolisi kunokatika pambisa taurisero pamare prime shwa ndasungwa ndatu munokuzisera kuti ukampindura kuti mari prime ndikusa police ana kunza mari prime mari prime akaipita svika kumba uchampa here hongu mari prime iripo mari prime ndakatengesa prime ndumo kumapolisa iri nawe mwana iye mudzimai ati mwana mudoko wamboiramba wega nyeyo mira imuzo wamboiramba wakati
ndine ndichikubvunza ndinoimba kuti wakanganwa ndoda kuyeuchidza wamboiramba wakati iye yanga isisiri yemwana yanga yaye mukadzi wemushandi tine nyaya dzatakataura maringe nemushandi uchiri kuparangari uri iwe uchipindura ndiri kumunyepera ndakakuteerera saka nhasi izvozvi ipapapa after 10 minutes idzi yachinja yaye mwana futi tiri mapurisa yemwana ndoma yakapinda aiwa tiri kutaura kushungurudzana kumba kuti vazoenda kupurisa polisi right muchidimbu tiri kuti isusu nesuwo tazviona mukadzi wako ane zvinobatika zvinoratidza kuti iwe uri kumushungurudza uri kuti kudii maringe nekushungurudza kwauri kuita mudzimai wako pano zvimwe zvatoda kukukanda mudzimai kuti ngatichenisanei sekunetsana kwanga tichiitana nemhindo dzatakazopiwa kumapurisa kuti tiende kumadna panyaya yemwana ndichizofonera hanzvadzi yangu wanzwa herewo uyo ati yemwana haina dambudziko muchidimbu anenge kuti unyatsonzwisisa wanga uri kutorerutsirwa futi kuti kumadna tiregedzei tisiyei nyaya iyi nokuti ava vatombotenda kuti mwana uyu kauyu inini ndiri kugutsikanawo kuti shuwa pane zvakaitika semunhu anga asina murume shona iyoyo yapedza nyaya yemwana ainei nemadna uyu ati nemashungurudziro aya uri kundiitaya uri kuti kudiko kwete mwana anombokwirira dare nyaya yemwana mudzimai ndiregerere kana ndandichikushungurudza urikuona kuti unoona kuti sei vanhu vese vari kukuti kana ndanga asi isusu tine zvinobatika zvatakubvunza uchipindura kuti ishuwa ndakamuvharira ishuwa ndiri kumushungurudza munhu zvinobatika zvaanga achitaura ngosingazvii iwo uri kuti chii pamusoro pekushungurudza mudzimai wako iye ari kuti uya ujekese kuti uri kumboti kudiko nemashungurudziro auri kundiita kana yaye mwana iyo unokwira dare mangwana wokujekesera toda kuti tiwedzere pamwe mashungurudziro yauri kuita uyu mudzimai wako ari kutaura kuti pane zvipfeko zvake zvaukaviga iwe kuenda pasi pei pofoja saka toita vanhu vakaenda kuchiita tsvagurudzo iyoyo zvakazowanika zvinhu izvozvo unozviziva kuti zvipfeko zvomunhu kana mungangave murume kana mudzimai zvinhu zvakakosha stereke iwo munhu murume utora zvinhu izvozvo wige waizvigirei nyaya yakaitika ndeyekuti mudzimai wangu akabuda pamba achienda kumusha kwavo ndamutera tobva tagadziriswa natezva inzwa shamwari auna kupindura mubvunzo wavabvunzwa anzi chinangwa chokuviga zvipfeko zvemudzimai ndechei ndakaviga zvipfeko zvemudzimai wangu mushure monge anditorawo zvangu anditorera aviga ndobva ndatorawo zvake zvadaviga makauya ambuya wazonzwa dambudziko raanaro manje raataura marinzi warinzere dambudziko raataura kuti kubva ndashaya zvipfeko izvo zvindakuita zvakati wambozvinzwa ndati wambozvinzwa here wazinzwa hai zvakonzeswa neizvi nokuviga kwezvipfeko kewo pavakaviga zvavo zvacho watisuda kumayambira uno problem problem yazouya here pano svondo regai titore amaipfeko ndakazvitora musi wa20 muchiri cheukama pani vari mapera inini ndina mbuyawo musikana uyu ndakaenda kuzvipfeko pamusoro inini ndina mbuyawo musikana uyu ndakatumwa natezvara wangu akagara pavo kuti ambuye ndikukumbira muzukuru wenyaka uya nezuro saka ndikukumbira kuti muende kumhiri uku muende kugutsikana shuwa kuti zvipfeko zvakakazvishaya here muende naye izvozvi shuwa ini nana kupikisa ndibva ndasimuka nguva iyoyo vandaenda naye muzukuru wangu andasvika ndaitawo zvomutemo nzou ndikukudai kumba kwenyu ndobva uya kumba kwake kuya
ndobva ndasvika ndikati aiwa ini nanotumwa zvakawanda nani natezvara vako ndatumwa kuda kuziva umbohwo zvinhu zvamungatora zvani zvouyu kuti zviri papi mukazvitsa kupi uyu muzukuru wangu akati aiwa mbuye mudzimai wangu da andibvunza asati aenda zvinhu izvozvo zviri muno mumba ndikati zviri kupi zvikanzi izvi zviri pasi pefoja abva anyanyura pasi take efoja ndabva zviti warara pamusoro pesitaki ndati aiwa ndazviona ini handisi kubata asi ndaya umbowo kuti ndizive chete kuti zvinhu zviri kupi zviri pai zvaakashaya ndizvozvo chete mambo zvandikuziva asi muzukuru wangu komana akazoti ambuya nokuti ndikazobvunza kuti kaiwewo wanga wazvitora pamusoro pei zvikanzi nini ambuya ndandatora nokuti anga andibvisa mapushi yanga aviga mapushi yangu yekupfeka kumakumbo saka ndaicha kuti anondigadzira ndobva ndati nini ho ndozvinangwa izvozvo zvikanzi ndikati aiwa hapana chikaipa nzou ini nyaya yangu yatopera ndakudzokera kumba kwangu ndobva ndasumuka ndobva ndadzokera kumba kwangu uyu muzukuru wangu abvati ambuya ndiniri kuti ndisara pano ndandikuperekedzei ndozoita sei ndozodzoka ndobva ngotiperekedza ndobva adzoka kumba kwake ndobva ndaenda kumba kwangu ndizvo zvemambo zvandoziva maita basa regai kubva tongopinda amai avachitaura vataura kwese kushungurudza kwavanga vachiita kwanga kuchibatika dzimwe nguva musodzi yanga ishodona vachitaura zvinosiririsa kushungurudzwa kwavari kuti ende ndekwechokwadi kushungurudzwa ikoko saka tiri kuti zvinhu zvakaita saizvozvo singe singazvitarisiri chida pamwe hasoita shungu nemudzimai nokuti ane vange vanenge madzimai mairi rekati mwari pana amai guru varipo amai guru varipo nani futi vamwe varipo saka tiri kuti isusu tiri kupa kukubatanidza zvakangofanana nekuti kana nguva yamagare areba ukadai wakatovavakiro kana kasusu kana imba yawakavavakira asi watadza asi uri kukoshesa fodya chowairima nhasi uno mari yacho uri kuvanyima futi yeprime ine simba ravanga vachitoisa uri kuvanyima sati tingapedze nguva takadii iwe ngojekesa sekutaura kwavaita kuti uri kundishungurudza uri kudii zvaundijekeseri pamberi pamambo kuti chiri kundiderera kuti uchandira kuti kusure tichida kutenderera ibva wangojekesa bcause kuwashungurudzwa kuwashungurudza haisi nyore kuti unovharira munhu mumba aiti ndakarara nenzara aisanga ajeka ndabva kubasa nzara unozoti inouraya bp unozoti inouraya zvinhu zvese izvozvo izvokudai akafamba mwana wevanhu afamba imomo waita sei iwe kuti ndandiri panze ndichiona kuti anoita sei kwakazvisungirira rumba imomo uchinyepa kuti ndaida kuti asatakure mabhegi kuti aende wozomuvhurira kwakuseri izwi rakasvika pakushoshoma mwana wevanhu achishedzera kuti kunoku yamundibatsire uchitaura kuti anenge avhura chete imomomo ndinomuuraya yaka ndinomubaya nebaba mukadzi waunoda chaizvozvo iwe waunodisisa mukadzi iwe tingati unomuda mukadzi iye ndazotaura chokwadi ndatojekesa kuti kumuda iwe ndazomuda mukadzi uyu orit chinoratidza kuti uri kuda mukadzi uyu chii chaunogona kuda kuratidza pamberi pamambo kuti aiwa mambo mukadzi uyu ndinomuda chinoratidza chaizvozvo kuti mukadzi uyu ndinomuda chii ndati chinoratidza tauranga chinoratidza kuti unomuda chii pamusoro mudzimai wangu ndinomuda ndachinoratidza cheche chii kuti unomuda kunonoka kaizvotanganonoka vanhu vakadai sene kushungurudza kuda huku yemombe kufana kubata huku yemombe tiziva kuti unoda mukadzi zvikunzwika unoda huku yemombe yaunopa mukadzi kuti zive zvichiva kuti kumuda takaona wabvisa ndizva zvikumuda wakatadza kubvisa ndizva kuti hausi kuda tobva tada kuti imba yeiparara zvikunzwika sekretari itai toda huku yemombe patinenge tine dare redu kana atengesa fodya ngaanotenga mombe yeiuye tipe mukadzi ako mushungurudza mukadzi musi wa24 uya nehuku nemari yake yedare yakakwirisa wobva wamudzorera tobva taziva kuti kuda mukadzi wako kana usina kuya nemombe yedu zati hausi kumuda zvikunzwika asi ndandiri kuda kubvunza ukashanga panhau yezakegoni nonzi ano dambudziko raana
saka dambudziko iri pane zvandambonzwa muchitaura kuti mudumbu mangu hamuchaita zvakanaka makamwiswa chii mushonga watamwisa semhuri namaiguru aitanzi pane chirwere chatikurapa pamusha pano chii handisi kuziva rumwe ndava kuchiziva handisi kuziva kuti pandakapitwa mushonga namaiguru ndopatanga dambudziko remudumbu mudumbu mangu unoita muri kubhoira kunge mune chimwe chinhu uri mushonga wakamwiswa namaiguru tati isusu kana uri kuda mudzimai wako ndiunzi nemombe yekubata yekupa mukadzi izvo ndozozvitaura wauya nemombe iyo ndozokugadzisa tokubatanidzai ende unosaina